Hello, my guys. Masquera say, guys, at this good border. Panama comments it up, guys. Panama comments it up. And this one, my comments, guys. I can't see the comments. And this one, my comments up. I think in network. Then try, but manje phone in. Do I do that to mshandise phone? Right. Masquera say, guys, do it as say manje pasina my comments, guys. I think network irikunetsa. Network irikunetsa, guys. You can't do one name from my comments are kubude. Right one. Ukwiri kubuda one my comments. Ukuma comments are koko. Ukuma comments are koko. Ukuma comments are koko kwa kuna uko. Mino zviri kufamba sei pafoni. Amen. Guys. And this kuona ma comments, ina ma comments iyi ndo yando tushanza kuona ma comments. Saka ndikushaya kuti zviri kufamba sei. Alright. Ndikutoona ma comments ne ishi. Alright. Guys, masquera say guys, aiwa tasquera idu zvakanaka guys, tasquera zvakanaka. Guys, na miss home. Guys, ndakufunga kumba. Ndakufunga timu rangu padeni apa. Guys, zvakaoma. Ndakufunga timu rangu padeni wedwe kuti hey, yeah. Hana ivo vawana kuti wedwe we miss you, uyai kumba, we miss you. Tikati garai ikoko. Right. Saka guys, inzwai ndakumbirwa kuti ndite life ish. Na somebody else. Ndakaneta patana kuti gandite I'm going mondichengetera all time guys. Mondichengetera all time guys. 1 hour straight ndobva ndapedza. 1 hour straight ndobva ndapedza life. Andikuona plus masisi angu ndasara ari kugwadza ari kuvava anomaona. So 1 hour ndobva ndaenda saka ndakumbirwa life ishi nevamwe mai mufunge. Anomaona. Mai avatambotaura. Kuma 66 uko. Vachiti vari kutambudzika vari kunetsekana nevana ma 2000 naye mwana ma 2000 handimaona kana vakati mwana ne 17 years ma 2000 kai handimaona mwana anetsa kuita zvakasiyana siyana pamba handimaona mai achazi kuti voita sei asi diaspora handimaona diaspora saka kuti vadi avachazi ndamboti koma di kuti musungise kuti kana mubvise pamba mudi muza zvine zvichimbonesa semubere kuti uti ndakunobvisa mwana ndakuinisa mwana mapurisa ameno kuti mutemo yakamira sei handimaona. Saka ndatirega timbotaurawo maybe pakamboitawo vanhu vaviri vatatu vanofona vaone ndachifadza kuti nema inganyaya yangu wani munoiziva but maybe muzati kana munhu achipinda panguva iyoyo paanenge achifila zvanenge achifila patime iyoyo chero kwada kuzama kumuonesa ameno zvinongoita so handimaona. Saka guys ndachikumbira kuti kana ndozati vakawanda ndotaura nemi vakawanda venyu guys vamwe vana vanetsa madrugs cheche kushuta muri kuzati ma 2000 vana vari kunetsa guys
Vanotofamba dzimwe nguva vakatoshama chaiko chaiko. Ma2000 aya anosvita mutoriro. Vamwe vanosvita iyo yakauya neshisha iya inonzi shisha iya. Handizivi kuti shisha yacho ine chinzi nemaflavors, but handizoziva kuti zvinofamba sei, but yakuvadza vana. Ma2000 akuita zvinhu zvinogara zvakadaro vasikana. Vakuru vakataura kuti hura nemba ura anzi hura mapoko unozvara mbavha neuroyi, ende akazvara sekera muchitende, nokuti mangwana autozivi kuti wako anotenda akaita sei. So sometimes unoshamisika uchiona mukadzi mukuru vatimai vakuru vachinyora mamwe makomenti vachitaura zvimwe zvinhu pamusoro pemwana wumwe munhu, you like wabva watoropafadza zvokudaro kuti iwe wakutoona kuipa kwevamwe vana wako unoziva kuti zvinoita sei mangwana. Mwana haana mugoni. Mwari chiti ndiye anovagona vana ava. Saka I believe kuti pano padiaries semadzimai kana kuti semadzibaba, makune mamwe mababa ari kuita masingle parenting evana vavo vari madzibaba, koita mamai ari kuitawo masingle parenting evana vavo, koita vamwe vari kutokudza vana pamwe chete nababa namai. Anti mazvona seki kana une mwana kudiaspora, handiti kana kuti uri muforeign land, tongoti kudiaspora, tongoti ndemuno muAfrica, kuBotswana, muSouth Africa, Namibia, kana kuti sei, handimaona vana ava vane certain character yavanotora isiri chedo anga akabva kuZimbabwe gore rakapera chaiko chaiko akapinda muno, pane paanoenda kuchikoro paya pane certain behavior dzavanoita pick up. Handimaona zvokuti ndoona kuti mwana anenge achida kuzama kufita, remember kuchikoro kwaanenge achienda uko anenge ada kuzama kufita nevana veko inenge itoriwo culture yekwavo yezvavanenge vachiita. Mwana unosvika kupinda kuya mutunzwa kuti nekunze kwenyika uko kune diaspora vanhu ma-F word vanenge vachitomashandisa, ukati umurove unodedzerwa social services, mwana yauya wotosungisiwa. Hanti saka how best madzimai pangaitwa sei, vana vobatsirika poitwa sei. Saka kana urimo mudilema yakadaro, uri musituation yakadaro yekuti unaye mwana, you are raising your child, but utoita kunge ukuita grey hair, uita kunge watofeila semubereki, uita kunge usasaziva kuti ndodii kuti nditsiure mwana hawi. Handika you are free to call in, handiti toonesana, totaurirana, vanhu vongokamfotanawo pano tobatsirana kuti zvingaita sei pavana apa pangafambiswa sei. Makaropafadzwa zvenyu, vakagona kukudza vana vanovateerera, mukagona kukudza vana ukuti mwana asvika pakungokura achingori mwana ari straight, mwana akangonaka, mwana achingori neunhu, kusvika pakunoroorwa kana kusvika pakuita basa rake. Mufunge iri 2000 chaiyo makaropafadzwa. Rambai muchinamata Mwari wamunonamata, nokuti zvandaona kunze kune zvandataura nevanhu vari pano vazhinji vachonaka nenyaya dzevanosvika pakuperegwa kubata chiuno kudai kuti vana vasi pane chakavagara here, zviri kumbofamba sei, mweya rudzii wagara mukati mevana. Handi muri kuona. Saka ndo nyaya ndatichidi tionesane nhasi. My sister Ivy Combo, I see you are there. How are you my sister? How are you? Handimaona. Saka ndo yandoda tionesane. So number ndapina guys, we are going to use iyo 064 nhasi. Handika because tiri kumaraini, saka yedu yemazuva ese iya tichaishandisa kana tadzokera kumaraini. Handitika tadzokera kumba kwedu tichaishandisa panguva ino iyi. Ndakumbobvisa futi kulive kuti ndikwanise kuona foni alright. Saka panguva ino iyi toshandisa iyo 064 iyo ndoyo toshandisa, handika kuti vanhu vakwanise kufona ipapo. Handimaona. Saka if you are there, you want to share your story kana kuti you want to give your opinion, handiti inogona kubatsira umwe munhu pano kuti pangaitwa sei pavana ma2000 aya. How best can we do it? Avaudziwi vana vavaudzi chekuita. They know everything. Haumutsiuri mwana uyu, haumutsiuri. They know everything. They do everything pachavo. Guys, poitwa sei. How best can we help one another? Is madzimai, is vabereki kudzimboko. Poitwa sei. Poitwa sei. Poitwa sei. Saka nari paroda kufona guys, namba ndaisa fona ine WhatsApp yacho, let's open it iko asa imponesi agetse kuno kanonetsa. Handimaona varoda kufona varoda kufona, ibvai mangofona tione, ibvai mangofona titaurirane tionesane kuti zviri kufamba sei. Handimaona ibvai mangofona titaurirane tionesane tinzwisane kuti zviri kufamba sei, tinzwewo kuti zviri kufamba sei. Guys, batsira if help a fellow woman. Andikwanisa kutaura nyaya yake sezvairi because haana kunge andipa that go ahead kuti munotaura iri nyaya yangu.
chaichaiyo. Angoti anoda kuwanawo mazano nekubatsirwawo nekunzwawo madzimai vachingonzwawo kuti vari kuzviitawo sei kuvana uko. Andimaona. Saka ngaitinzwe. Hello, pachirongwa chema 2000. Hello, SIS MELLY muri sei? Ndiri right hangu makadiwa scan. Aiwa tinani zvedu. Ini ndoda kungocontributawo panyaya iyi but macontributiro andoda kuita ka. Ndoda kungotaura ndichipa example yemwana wamurungu wangu ndiwaya ma2000 aiita zvemadrugs handiti. Achiita zvemadrugs kudaro akasvikira pakuti aitora zvinhu zvese achiba zvinhu zvemumba zvese. Kusvikira pakugujinura toilet seat iya ndinoiziva toilet seat iya. Achindepi nayo? Kunotengesa SIS MELLY. Matepi emumba aya. Aigujunura matepi zvimapaipi zvemagetsi mumba makasara muri empty SIS MELLY. Svikira vabereki vake vamutsvagira kurehab kwaakaenda. Aenda ikoko bva anoningira bva anochengetwa ikoko svikira yezvinezvi Hold on my sister. Hold on. Ati anani kudaro akauya pamba. Apamba kudaro bva atanga futi kuba. Atanga kuba futi kudaro bva svikira yezvinezvi akugara muruti. Anouya pabasa pangu. Auya pamba pavo. Anopiwa tea nepascreen iye ari panze. Anotambidzwa tea cup yetea pascreen haachabvumirwi kupinda. Saka chandongokurudzira ma2000 ndechekuti vane sometimes kuita tough love yekuti umbonyatsomuratidza kuti izvi hazviitwe. Neyekuti should I change it? Which one? No, I mean, your sister told me upstairs that she did double. Oh, yes, So yes. it's one. No, wait, it's like, oh, fine. Then it's fine. Okay. Thank you. And then she has got her bill. Okay, sure. Yeah. Okay. Right. And then, and then, Tiani ko mirai bate makadaro. Ndizozva vari kufona kuti ndiani. Izvo. Zviko izvozvi. Izvo. Hameno rimwe sikora ngopinda wapa. Alright. Nanga sho disturb kuti nyatsokunzwa iwewe. Right. Saka vaenda kurehab zvakabatsira here. Vakaenda zvikati zvakabatsira akatomboita zviri nani handiti. Aita zviri nani paatanga futi. Atanga futi. Paambonzi nevekurehab kwachona imbomuitei tough love. Mumbomira kumudzosa kunoko. Bhanzi chimbobuda pamba pangu bhaenda panze. Ezvinezvi nekunotonhora kunoko anogara panze. Akauya pamba anotorara panze pejiraho panze chepo kwete mukati mejiraho. Chikafu anogona kuvhurirwa gedhi. Tomupa screen redho rakavharwa. Totomutambidza nepascreen paipe haapinde mumba haaite sei kana kugeza ageze pamba. Anogezepi manje? Amen nokuti anogezepi. Saka vakatanga kumuvharira dho makatanga rini kuti agare panze kwemba. Ezvinezvi I think muna January ndopaakatanga muna January ndopaakatanga kuvharirwa dho. Saka kubva muna January imimi kudai kusvika iko zvino izvi makaonawo here any change ndikutoona kuti zvinenge zvaanani because anotouya kumba shamwari dzababa vacho dzakatomboya dzichitaura navo vakutoronga futi kuti vachimudzosera because anototi handichazviite futi saka vakuronga kuti vachimudzosera change iripo but vachiri kutya kuti vakamupinza zvemumba asati adzokera uku zvinoneta futi. Ko madrugs haachaite here? Munhu pamwe I think zvinotozono iye anoti handichaiti but nenyaya yekuti ari panze kudaro anenge achiitei I think pamwe zvinotozoonekwa kana amboenda kurehab again. Hey, I just pray and hope kuti zvichabatsira. Anotonzwisa tsitsi ukaona unoziva kutambura. Mwana ane makore mangani? Ane ezvinezvi ane 18. Hey, saka akatanga last year 17.
baba vacho kutaura kwavari kuita iye achibvunzwa pekutanga paakamboti mirei aitoti hani ndakazvitanga ndine 12 years yowe nguva yose vanga vasati vazviona akatotanga kare vanga vasati aingoba tunhu tudiki diki munoziva mumba mevarungu mune zvinhu zvakawanda saka vakatozozviona alast year ndopavakazotanga kunyatsoona kuti zvinhu zviomba hamusisina zvaakuenda. iwo wakatanga kushandapo rini? Ndatone nguva ndatone I think ichivo ezvinezvi ipapo ndane 4 years ndiripo. Right, ndiwai ndiri kubvunza, sorry muningira, wai ndiri kubvunza mubvunzo iyi tinoda kuti tibatsirane nevamwe vabereki vari pano panyaya dzevana idzi, handiti because ati uri kutaura kuti akatanga ne 12 years kutaura kwake but vangu vasingazvioni handitika saka that means paivepo tumwe behavior twaiita but vabereki vangu vasingazvioni. Andikaona kuzobva pa 12 kusvika vazozviziva ave ne16 anga atove neaddiction mwana uyu yezvinhu izvi. Saka ndoda kuziva kuti kuti vazozviziva handiti vakazozviziva through vachiona kutoti vazozvinyatsoziva vaiwo zvinhu zvisisimo mumba zvaakubiwa ndopavakatanga kutoziva kutoti mwana uyu ari kuita zvemadrugs. tumwe tumisikanzwa I think unoziva uri musikana pane zvimwewo zvavanenge vachiona but havakudze but kuti ndizotonyatsoziva neniwo ivo vazonyanyisa kuziva zvinhu zviombe zvazvaakubiwa ndo zvakaita kuti vazonyatsoziva. Mwana uyu musikana akatombo mukomana hamwari dei abatsira mukomana mwana mudiki murungu wekuti unotonzwa tsitsi ukamuona pamurodhi unotomunzwira tsitsi. Saka nachivata panze angachivata painai panze chaipo sisimeri kwete mugara kwete munonzi mujiraho anotovatiswa panze out of jiraho anotogona kutovata pagedhi paya kana kuti pamba pavo pakakomberedzwa nemazimiti anogona kurara pasi pezimiti panze ipapo kochando. zvinowo mudii akapinda mumba kwakakupazira anorara panze muhora iti sisimeli musi wemande handiti musi wemande ndoda kukutorera picture rake kazhinji anotorara panze musi wemande ndoda kukutorera picture rake ndoda kukusendera yakarara. Mwoyo wavo ndofunga unotsemuka nepakati mai ava nababa vachimuona akadaro haungarege apa vanga vari ngori 2 vana umwe wachona akafa iye ndiye atosara ari mai vatomboiti mwoyo kupota achienda kunomupa chikafu nekuseri kana kunotipinda mumba. Mai vandisori nemwoyo vakanyanyisa kurwadziwa because vakabirwa zvinhu zvakawandisa. Baba ndo vanotorwa tsitsi vanomutengera kana kuti sometimes vanombomutengera anonzi zvima-camping tent zviyazvi kuti avate imomo vakamutengera camping tent nhasi mangwana anenge asisina. Saka asati arega madrugs zvemwana iye anoti ndakarega uchimuonawo nefesi yake anoti akarega saka iye bese ipapo paakapedzera kumutengera kemintendi iye aiti zvoni ndakatengesa because ndandine nzara chichi but mheno kwekuti but ini kuona kuchinja achinja ake zvinezvi saka ivo vaiti hanzi ndichambomuendesa kurehab futi ndonoona kuti anenge aita sei. zvogwadza mwoyo izvi. Haya, thank you very much Kola. Saka iwewe pa 4 years dzawavapo pavamakambomupinza mumba masymptoms ekuti vabereki vangati look out for kuti mwana waita madrugs ndeapi wakaona wewe? Inini chavakatonyanyo chandinoti chandakaona neniwo chavakandionawo chavakaona newo izvozvi zvekuba kazhinji madrugs kazhinji anenge achiba ndo kazhinji kachona. Unoona nezvinhu kuti mumba zviri kurova pasi zviri kupera ndonyaya 1 nyaya yavakakasika kuona nayo iyoyo. Thank you very much Kola. Zvakaoma idzi nyaya utonge ichatokata life. Thank you very much. Negatimbonzwa wame Kola waita hako. Alright, musi wemanje ndikukutumira ipicture musi wemanje makuseni ndakubasa. Zvakaoma. Thank you Kola waita hako. Alright. Guys, mazvinzwa nditi hanzi
mwana wekwana kola kwaanoshanda mwana ane 17 years ndo zviri kwezvo ari kuvata ai handizokuti mubereki ungazozivata sei hope mupanze apa kuchitonhora chimachekera anenge achiita chando mwana ari pashi nai but zvakaoma unodii sometimes you have to do it wodii kola hello how are you Simeli? ndiri right muri sei mushe ndiri kuona chirongwa ichi ndiri mazviri Simeli. Serious munhu wamwari endi ndiri kutombonzwa kuyevenuka pandiri kunzwa kuti handisi ndega muri kutonzwa kuti makaremegwa zvakaoma Simeli. chii chiri kuitika nemwana wangu ane 17 years mukomana. Mwana wangu uyu ndakaparadzana nababa vake 2008 iye ndiwa 2005 muri kundinzwa. Saka chibva ndaenda kumba kwedu ndikatambirwa nefamily yangu nekuti vaiziva situation yandairarama kumba kwavo. Takagara mwana wangu akaenda kuchikoro ipapo anga ari grade 3 zvakanaka primary level yake akapasa zvakanaka akabuda ne5 units dzake. Ndikamiswa kuchikoro chiri nani Simeli. Paakangoipinda muform 1 tatana akapinda. Mwana wangu haaiti zvemadrugs vasikana Simeli. yowe vasikana anoda vasikana ndiro dambudziko riripo pamwana wangu. vasikana ava munovaona kupi kumba here kumusha anogara kumusha aigara kumusha namai vangu mwana wangu. Ndakatozosvika pakumubvisa kuti anogara nasisi wangu. Asi vasikana vaiuya pana mbuya here kumusha ikoko mumaraini Simeli achitomitisa haasati amitisa haasati asi kuti haagarisiki pamba anototevedzana nevasikana vake. saka zvichireva kuti apa pamusiri mimega mune problem nevabereki vevasikana vanotoriwo kuti neproblem yevana vavo vasikana. Vabereki vevasikana vanotozvida kuzimba why vanozvida nekuti handiti ini ndiri kuno kusouth. Baba vemwana wangu vari kuZambia kuLusaka. Saka vanoona kuti vana vedu ngavati mwana wangu akatodiwa nemukomana uyu zvinenge zviri nani tagara muhupfu. Imi vana tutorava kuti vabereki vanozvida vana vane makore mangani? 14 years 15 years Simeli. Ndakatomboenda recently pandabva kumusha muna April. Pane musikana wari kudafambidzana naye. Ndikatosvika mwana akavharirwa mubedroom nemusikana namai vemusikana vanotozvida. Bedroom ravo mai vemusikana vakavharira mwana wenyu nemusikana wenyu? Bedroom revasikana musipei yevasikana. Imi nababa kumusha mukavabvunza? Ndikavabvunza kuti zvinorevei izvi. Chikanzi ko inini ndingaramba here vanhu kana vachiwirirana? Ndikati imi muri kuti vanhu vachiwirirana eji yemwana wangu ni eji yemwana wenyu. Tinoziva kuti vari pateenage age handiti. Asi zvokuti munosvika pakuvharira vana Simeli. Ndikaenda kwaSabhuku nenyaya yangu kuti muri kuzvionawo sei mwana wangu ari kuvharirwa kumba kwamai ava. Sabhuku akati bvisai mwana. Ndopandakabvisa mwana kunogara kupi kwasisi wangu achidzidza ikoko. Zvechikoro takabva aipruvha zvakanaka. Kungoti sisi wangu akabva muti weekend hakuna kwauri kuenda, unoenda kuna gogo holiday mashona.
holiday ichisvika iyo holiday yatiri kubva iyi sisi wangu vakaenda kuchechi kumusangano wekuchechi iye akasara achitiza kwakuenda kumba kwamai vaya vemusikana vaya kunogara ikoko sado kwari kugara so sisi wangu vakanomutora mai vave vangatomugamuchira esve anoda akamukwasha anzi pane mari imi anowanepi mari munhu ane 17 years izvezvi ndakati kana senti kana chii hapana chandiri kutumira kana pocket money foni yainayo yakafa handisi kutenga imwe ndakangosiyiwa zvakadaro ndo zvandinazvo zvakaoma ndo zvandinazvo I remember mechiisa nyaya yashakira ndakachema ndega ndikati SIS MELLY havasi vega saka ndanzwa chirongwa ichi mwoyo wangu uri kubatika SIS MELLY mwana wangu ndodii ndodii chinonesa vanochi havachazivi kuti mazano kune zvirwere futi zviri kuuraya vanhu kunze uko akandiudza kuti ndakasekamusaiswa chirwere chacho chinopinda sei maiwe ndo zvaanozviudza chinopinda sei ende munoziva kuti kudii hapana zvamungaita hapana zvamungatoita chomungota imi mikakushandisa mabvi nekuti chokwadi mukati muroveka mungatouraya havaahwi kurova mukati mudii vana ava kana handizivi kuti mukati chii hamenoti ndingati kudii chokwadi handitozivi kuti advice yati ndingakuudzaiwo ndeipi handina tongomirawo mwachafona timbonzwa kuti vamwe vachapawo advice yekuti kudii pasituation yenyu ichi nokuti kana chida vasikana zvokudaro tinototya muza vana ava kana vakatopanduka nyaya dzekuti anoda vakomana kuti vanoda vasikana unenge wongotya kuti nezvigwere zviri kunzoku saka mwana wodii kuti samai zvogare pasi nemwana kuti makondomu hazviiti zvakatorema zvinotorema kuti ungaudza mwana zvekondomu zvinotorema asikana kana kuti ungaudza mwana zvekuti kwai family plan hazvitoiti zvinotorema nemuno vanozviita because ndofunga kwavari zvakajairika unoona mai vachitora mwana wavo vachienda nekunomubaisa kumakliniki mozviona imi muno zvizere but kwatiri zvinhu nyaya yacho haitotangiki zvakangorema kuti uti kune mwana shandisa kondomu mwana nemakore mangani vasikana hazviiti ende chinondirwadza ndechekuti baba wacho kumuudza hanzi inguva yake inguva yake inguva yake nesu takapfuurawo nepo takapfuura nepo asi taidisciplinwa nguva chende taitorohwawo tichidzoka munzira handimaona taitorohwawo tichidzoka munzira ende pataime chatakakura iyoyo tichiita kwakusina zvirwerezvi kwakusina iko zvino zvasiyana nepaya patakaona paya zvasiyana ashona zvinorwadza simele ya zvinorwadza can understand your pain my sister I really do maita basa madipowa mukana thank you my sister rigatigonzwawo vamwe kuti vanotaurawo kuti kudii panyaya iyi ndatenda thank you my sister yo zvakaoma iyi nyaya ika unoita kudzamirwa chaiyo halo kola oita sekola isosiriko hey guys batsiraiwo my sister vodii hello kola I'm good and how are you? You're right. Yeah, nyaya icho yakaoma. Yakaoma. Yakaoma but SIS MELLY inini ndoda hangu kutaura ndakananga neparenting yetinomboita isusu madzimai. We are not saying kuti mwana ane mugoni kana kuti haana mugoni. Mwana haana mugoni zveshuwa. But pane patiri isusuwo age yedu isusu patakakurawo marerero atakaitana namai vedu maybe kungoti maybe kwanga kusati kwave neinternet yakanyanyisa because what chiri kunyanyisa kuti chiri kunyanyoleka isusu kuvana vedu isusu vema-2000 isusu kuti tirere vana inyaya yeinternet
isusu patakakura hatuna kurerwa neintaneti. Ndinoona inini ndine vana vaviri. Vana vangu tu first born yangu musikana ndinoda kutenda Mwari kuti I manage kumuita parenting, but not kuti ndakamanage ndega, but ndakaita kuti vana vangu vanyanyo ndakanyanyovaisa kuna Mwari too much. I dedicate my kids too much kuzvinhu zvekuchechi. Saka mostly ndaitoda kuti ndizive kuti vana vangu vari pai. Ende chimwe chinhu chandakanyanyoita kuvana vangu, kuvana musikana, kuziva friend, ndaitevera sisini ndakaziva kuchikoro, ndaitoenda kumaticha ndovhunza kuti mwana wangu anotamba nani pachikoro. Ndaivanga kumeka sure kuti ari kutamba nani, mafriends ake ndiapi. Ndo chimwe chinhu chetiri kuleka isusu vane vana vari na2000. Ende futi tinoita pemba kuti vana vedu. Handiti ndine mukomana wangu ari grade he is doing grade 6 sorry. Ndakazomutorera foni, ndakatanga ndichimupa foni handiti ari kumagrade 3-4 uko. Pandakangomutorera foni anomudhura zvokuti kana chikafu chaicho mumba anotoramba. But ndakashinga ndakati no, kana asingadi kudya, kana asingadi kuita sei ngareke. Ndakatomuudza ndikati fona huibati sisi vako vakapedza grade 12 vasina kubata foni, ende iwo foni hakuchatoibati. Saka ndinoona paparenting yedu isusu tine vana vema2000 pane patinoleka, because tinombotanga tichiita pampa kuti vana vedu kuvabhabhadzira. But Kola, I don't think it's true though kuti mabereki vese vanoita pamba vana vavo zvokuvabhabhadzira. I don't think so. Do you know kuti Kola kunotori nevabereki chaivo vari kukudza vana vavo mumachechi ufunge vari vafundisi, but mwana izvozvi right now mwana is wild zvokuti fundisi vanotya kana kunomira kupulpit vachitaura nyaya dziri inline nevana, because vanhu vanojaja. Vanhu vanobva vati mungatiudzei nezvemwana ko wenyushu, but vari kunamata siku nesikati, vari kuzama zvese. So should we say kuti vari kuleka parenting panje vari kuleka paparenting skills dzavo? Aiwa, handidaro. Ine hangu ndinoona ndine mwana ari kuuniversity izvezvi SIS-MELLY. Rini ukanatotasa SIS-MELLY ukaona vana tinorega vana handiti vachienda kuchikoro tisingafolowese maparents vana kuti vari kutamba nanani, because chinhu chakanyanya kukosha kuvana munhu ari kutamba nemwana wako. Vanhu vari kumingla nevana vako ndo zvinhu zvakanyanya kukosha, because influence haidi pumba, influence inobva kunze. Wasiya mwana achienda out mandinzwise because most of the time we don't spend time with our kids. Right. Most of the time we don't spend that time outside. Right. Ndopandoda unyatsoндijekesera ipapa paKola handiti tinoenda kuchikoro. I want to know, handifungi kuti kune mubereki apa asingazivi shamwari yemwana wake, kana kuti mwana wangu ndakatomboenda kunomumisa kuti atambe nanhingi. But look at this zvinoitika. Mwana most of the time anospenda ari kuchikoro. Mwana anoyakumba anda kuchikoro makuseni anodamba na6 odzuka kumba kana kuti na4 handiti wogara naye time yedina netime anenge achita homework yake oenda kunorara. Handitika most of the time aspenda kuchikoro noenda kuchikoro ndoziva mafriends ake. Mwana wangu anotamba nanhingi ndotaura kuti shamwari yako yakaipa, handini kuno chitamba neshamwari, but handingaindika kugedhe rechikoro every day oti ndazvinzwa. But zvinoitika achibuda gedhe rechikoro achinoenda kuchikoro uko wanotamba naye ndozati ndiani iyoyo unongochita handidi titambe naye kuchikoro kuneni sisipa ndingaenda kuchikoro every day. Ndiye wanenge aita hook up naye, ndiye nenge chamwari wotodi I just want to conclude example. Yendudangopa kumakuvanhu isusu semadzimai kuti tikurudzirane tisanete. Pane munhu angachitaura nhasi angachitaura kuti muBible, do you know that pane munhu ainzi Ahabhu aitonamatira munda waNabhoti kuti munda uyu ndiri kumuda. Tiri kuti Nabhoti akanga asiri mutendi, akanga ane mwari wake wekunze. Tiri kuti isusu vana vedu, people they are praying day. Kune hama dziri kupray
kids. Do you understand, Miss Female? So in my 40s, really, because apana munhu anoda kuti mwana wako abudirire, maspiriti they are there. Saka ndokurudzira Mwari vanonzwa sisi Mary. I'm hearing it. I'm a single lady. Ane mwana akaenda kuchikoro kunze kwenyika kuEurope. I manage my relatives, my families, they don't want kuti vana vedu vabudirire, especially madzinza. So how do you do to conquer? How do you do to conquer as a mother? Inda pamadzingu vadzese uchidedicate vana, atiskurira kuti vana vasi kudedicate vana vavo. They have to dedicate vana vavo. But similarly, munamato unobhadhara kuvana vanhu vakaramba vari pamunemo, because the spirit they are moving. People they are praying to their Jezebel. Kuna mwari wavo wekunze kuti vana vavo they have to fail. They have to fall down. So as mothers, let's put our kids to Mwari agazi Mwari vanombotinyarisa mufunge. Because which kama zono sensu tiri kunze kwenyika it's worse. Vana vari kuita madrugs vana uta sei pati atirambe tiri pamapi. And it's also sana mother. Tiri kuti soma single parents. Ini ndonanga kuma single parents. Unoita zvinhu zvako as a single parent. Make sure that those kids they are not affected. Kuti imini wani maida mama, imini maida mama. So let's try by all means. Imini ndinotaura ndakananga nema single parents arikurera vana ari ega. Because that's what I am. Andizivira varikurera vana nababa vavo. But as my single parent, let's not do things kuti mwana anazokuti imi mama nekuti character yako iwewe iri kuexempla kuti haina kufanira kuvana vari kudzidzei. Because vana they go internet. Let's not give mwana kana ari kuchikoro atirege kupa vana mafoni, because internet vana vari kuona zvinhu zvakaoma zvisingaiti. I think that's my suggestion. Ungoti vadzimai, let's not give vana vachiri kuchikoro mafoni, because what they are doing manje kola ona panyaya mafoni apa. Panyaya mafoni paritiki nokuti vamwe vana kuchikoro kwacho vanoshandisa mafoni achewayo kuita homework. Poitwa sei? Kana vana vachishandisa pane mapassword. Sisi Mary, kana une mwana ari kushandisa phone kuchikoro, YouTube, ukaenda kuYouTube unoona password as a parent. You know, hakuna any inonzi app isingaiswe password. Womusira app yake yafunga kuotaga nayo homework. Some of the apps put password. All the apps mafoni emazwana anobvumira kuti muise mapassword. Mwana okwenda ku app yakufanirwa kuenda kuti anotsvaga homework yake, but some of the ma-app esevhara mapassword ese kana uchida kuti mwana wako asaone zvinhu zvakawanda, because that's where they are getting a lot of things, a lot of wisdom yavo iri kubva kuma-internet. Because unoda kucontrol anokuti I saw it in the internet. You don't have anything to do, but ini ndiri kungokurudzira madzimai vana ngavaende pana Mwari nguva dzese. Wonaisa mwana wako panema, because oshiri ndakutaura nechirudzepo vinonzi Satani ari kurwisa maspirit emadzinza vari kutoudza kuti mwana wako he must not do something afanirwa kutofeila. So make sure kuti ivo vachinamatari kuna Mwari wavo kunamata kuna Mwari wavo kuti mwana ndikudedicata this kid, because hatina zvatinokwanisa kuita sisi Mary. We cannot do anything. Izvo tinogona kutopedza 10 years tichitaura nyaya yevana, but who can control, who can change a person? It's only God who can change a person. It's only God. No one, even us, we can speak 10 years, but the only person who can change a person is God, and then He can do it. And then me, I have a testimony for my life. He can change a person. Mwana wangu inini akanga asinganzwi, asi Mwari vakandigonera ndakaramba ndichinamata ndichifasta. I used to fast maybe a week for 7 days, fasting for my kids. Now he's investing me. I go university to Europe. I fasted I fast every day of my life. Let's fast for our kids. Let's pray for our kids. My spirit, my families, they are fighting. They are destroying. They want the kids to fall. And it is nowhere to put around. It's so hard, guys. It's so hard. Thank you, Sis Mary. Your powerful words. Thank you very much, Kola. Thank you. God bless you. Right, and manzwa Kola uyi single lady. Kwanzi ngati namatirei vana, ngati tsanyirei vana.
kwanzi fastai, fast and pray, nokuti kune mweya iri kutenderera, mweya yemadzinza, mweya yerudzi. Havasi kuda chakanaka chinobuda mumwana wako, havasi kuda, vari kuvhiringidza. Saka ukasanamata zvinoenda napamwe. Handi muri kunzwa. Kola, hello. Hello, Kola. Okay, I don't. I hope you come back. She'll come back. And mona. Saka Kola ari kupa advice kuti munamato. Garai pa munamato. Hello, Kola. Hello, Kola. Hello? Yes, Makadi Shade. Tiripetu makadiwo SIS MELLY. Ina ndifunga kuti chinhu chokugona pavana kungovadzidzisa. Vanofanira kutodzidziswa kuti chinonzi sex chii, chinonzi kuita zvebonde zvachona chii, nokuti maproblems avari kuita kakawanda vana inyaya yekuti vari kuita sex. Kuti vari kuita zvinhu zvisiri kudiwa. So like kurwa tingati chikurayirwa kwatakaitwa isusu tichikura kwasiyana namarayirwa avanofanira kuitwa. I think kuti vana iko zvino especially generation iripo iyi ndeyekutogara nayo pasi votomuudza kuti chii chinonzi bonde, rakanakirei, rakashatirei. Nokuti zvinhu zvinonetsa ndezvokuti kana takada kutsiura vana tichiita Azadzi matitoudza vana kuti bonde rakanakirei. Kutovaudza kuti bonde rakaipirei ende chii pakunaka apa dzidzisei hanzvadzi. Pakunaka apa tinovaudza, imi wenyu makamuudza muchiti bonde rakanakirei. Unomuudza zvakashatira bonde kuti bonde rakashatirei. Ko zvakanaka mutauri. Ndandawa muchiti munomuudza zvakanakira bonde nezvakashatira bonde. Bonde rinoitwa nevanhu vakuru kuti vanhu vaite vana. Wodzidzisa mwana wako. Womuudza kuti wakaita bonde unoita edzi unorwara. Kana zvichiita kuenda noratidza mwana wako kumawadzi kuti anoona. Because problem iripo ndeyekuti kana takada kuvarambidza kuti usadaro usadaro. Ndozvavanotoda kutoti ndikurambidzigwei. Ndozvavanenge vachida kuita. Saka it's better kuti kumba tozviita a normal thing yokudzidzisa mwana kuti bonde rakaipirei, usadaro nokuda kwokuti zvakati uchimupedzisira kumuudza, rather than kungoita senge uri kumuita shutdown. Nokuti wakaita shutdown mwana unozopererwa wamuona achiita zvinhu. So the best thing kumuudza kuti izvi zvinhu zvakashatirei, izvi zvinhu izvi zvinoitirwei, ende usazviite. Ndo chete zvakanda kutaura. So inini kwandiri ndekokuti vabereki ngavataure nevana vavo, ngavavadzidzise kuti ichi chii, ichi chakashatirei, vakwanise kuita communication, pave neushamwari pakati pamai nemwana wavo. Mwana ajaire mai, mai vajaire mwana, vanyatsorayirana vakagara mwana. Nokuti takasadaro takada kuwanza munamato, zvinotiwana mangwana. Ndochete. Maita enyangadzi, thank you very much. Maita tukudzidza, thank you very much. Yo, kwaina kola tigare pasi nevana tichivaudza kuti sex chii ende chakaipira sex chii. Handiti nokuti tikazama kuti titi kuvarambidza kuti tisataure nyaya idzi, uchamona mangwana achizviita. Iwe unongosina kutsiura mwana, usina kuti ane zvazvo unozozvitangira papi. Kwanzi normalize talking about this kumba zvesex izvi nevana, uchimuudzawo madangers ekuita sex at an early stage. Of which I find kuti vabereki vakawanda vanozviita mufunge. They do, but still vana vacho, hey, amen. Amen. Hello, Kola. Hello, Kola. Hello, SIS MELLY. Yes, muri sei hanzvadzi? Aiwa, ndinofara zvangu. Ndataurawo ndakamirira ama 2000 because ini ndakati now 25 just recently. Okay, alright. Saka uri 2000 iwewe. Yeah, ndambopinza mukati momo. Okay, so in what I think about nyaya dziri kutaurwa idzi, we as
Vana, we face a lot of challenges that we find so difficult to discuss with our parents. Maybe it's because a very tense relationship between my parents and Vana. So some of the things that we come across, we cannot discuss with our parents. I would suggest our parents create that platform, that open platform, we discuss certain things. Now we are open, like kusangana even with koro, be it university, be it secondary, because yakata phone yake yakata. Can I not call him back? Because in Doma 2000 achokai, we want to hear from 2009. Let's see. Doma 2000 achwai. We want to hear from this 2000. To copy this tune at R1 per week, press 1. When I song yacho 2000 chairo. Hello. Hello. Ndaona kuti waperegwa ne-airtime mwanangu. Yeah, that's very true. So we want to hear what is in your mind, you guys. Tell us, please. They are your parents. We are your parents. But we are trying to figure out what is happening in the minds of this 2000 Madikai. What is really happening in your mind? And how best can we handle you guys? Okay, in zvimiririra. Zvimiririre. Okay. So yeah, because I'm based in SA, but I'm alone this side. My parents, they're all in Zimbabwe. You understand? Okay, so back home, it's very true. It's not don't do this. We are taught about sex education. But somehow, try to cover some other things which are very, very important. Maybe ukarara nemskana unoita chirwere ukawafa. That's just that. But I was really deep into those issues. So according to me, my age is I face a lot of pressure from my friends. Because maybe because in Jimbo Yantinegentiri. So in Anka was a person who could see my parents was very strict, like in Takakura, my phone, which can depend the secondary and which can depend the form 6, that's my phone. I never even touched the phone, but Nagas were pure afterwards. So Panos went for a phone tap, expression because it should be so back to my point is that's your bed. No, I met friends. Hold on, manangu. So in other words, ukuti wewe wakanga wasingapiwa phone, right? Yeah. Wakapiwa phone, you started wanting to do many things that you were not doing when you didn't have the phone. So what are you advising us? Should we give our kids these phones? Kuti vajaire phone yacho. Kana tongo chengeta over phone tuzovapa vapedza. Yeah, anything with my phone got you because muno apana pa uchanyima mwana ko phone kusosvika ameno. So at least you can pa phone akajaira kushandisa phone yacho. Then panozoona chimwe zvinhu it won't be so new kwaari. Because as for me, panakazotanga kuzoshandisa kuti okay indo phone yangu ndane ATM yangu ndapinda pa internet. I wanted to explore a lot of things. And the bad thing about it was so I had every opportunity to quit a phone and anytime I wanted. Of course, I'm a guy, but 7, my father is very strict. 7 o'clock, na 8, I was on TV, you get those points. So when I came to this side, yeah, I wanted to explore a lot of things. That freedom, phone. So I would suggest quickly, yeah, you can do your child phone. Yes, you can monitor here and there, but he or she must be used to
izvi tinazvo kumba kwedu izvizvi, so nyangwe ndikazozviona mangwana handizoshamiziki. Because one factor mwanangu, like for instance on my case in Nanditi, she had a phone always. Aitorine phone yakanaka inodhura handitika yekuti opane anokasata zvekuchikoro zveInternet and what not, but you end up futi wakunotora phone iya futika wona zvinhu zviri shocking phone. Saka unopisira sazitoita sei mutoti zvetotora mafoni aya muti kwaitidzoserei mafoni nokuti mukati mafoni saka tiazivi todi sure tikabvunza vabereki vakawanda pakavanawo nemafoni, but musi waunoti tione foni iyoyo unoona mune zvinhu zvohlisa mwanangu. Ini hazvida kuti nema, of course mukazotora phone yangu like mandipa phone kumba hapana pandichagara ndiri 100%. Of course you will see something, but it's now up to you to the way yamuchataura nemi according to what you saw in my phone. Handiti vamwe vanotanga kuda kukurova kuti wai wadae so, but maybe I'm at a certain age yokuti zvinhu zvacho I'm into it, like my relationship in Form 3. Of course muchaona mune zvasikana mune chichi, but now it depends kuti muchataura and you stay when you find those things. Ndopata kuti you must create a relationship nemwana kusolve certain issues. Ine mukagara neni pasi muri mai vangu mukati, you know what, izvi handizvidi zvakadai zvakasata zvakadai, so I will understand it. Pano kuti mukanditora mukandirova, sometimes ndotirwa phone for 5 days, ndoitwa say I will never be open to you pane zvinhu zvandiri kusangana nazvo. Saka muri kurohwa? Yeah, mwana anorohwa zvake, but not always. It's not always vanofanira kurohwa mwana. Sometimes timbogarawo naye pasi wotaura naye zvakanaka, tinotonzwisisaro, totosvika papende kuti okay, I think mama vanga ri right apapa, izvi vandudza izvizvi vanga ri right apapa, because hamuna kundirova, but mukazondirova manje ndinoda kuramba ndichingozviita because zvinhu zvanorambidzwa kuita sometimes chinonakidza. Haini nangu generation ima 2000 aikonewa ndasimudza maoko, but zvisinei tiri kudzidza hameno tongoisawo kuna Mwari. Waiti akomana angu chandafarira pauri ndechekuti zvandiitira fani kuti mwana ne 25 years unomwana paSIS MELLY diaries tozoti pana pandepe machemberesu panotagwa nyaya dzechikuru. Saka ndatotoona tori mwana akanaka chaiso, mwana nitori negunhu because hauvawani pano mazera okutauraya mazera ayaya kana vakauya pano kutoya havo kuzotitukirira vachidarika unovawana kumwe uku kwavanenge vachiita zvinogara zvakadaro vachitaura zvinogara zvakadaro ndokwavaunowana. Mwanangu ramba wakadaro, be a responsible guy. Mwari vakuchengete vakuitire zvakanaka, Mwari vakurovhurire nzira zvawakafambira muSouth Africa, Mwari vaachieve madreams ako, usadzokere kumashure utotadza kuti uri mwana akwaye, mwana akanaka chaizvo. Ramba wakadaro, miedzo ichauya, pressure ichauya, peer pressure iwayaya, but ziva zvawakafambira kuti wakafambira kutsvaga magreener pastures. Ende muno muSouth Africa mauri mwanangu muzere vakadzi vatete, vakobvu, vapfupi, varefu, vakaonda, vadhafu, vose type dzose vanoita kuzvirasira kwamuri. Musina kutombonyenga nongoya chiya yega. Ziva kuti maruva enyika yaaperi. Ende zingizi unochiguyu kutsvukira kushoku mukati munogona mune masvosve. Saka ingoyo zvimwe zvacho ndezvokutoti unotofunga kuti mudlamoyo weshumba kuiginowa kusati aiwa uyu watove miedzo uyu. This is not me. Ndakafambira zvakati. Mwanangu, Mwari wakuitire zvakanaka. Waita hako. Thank you very much. Thank you. Anyway, zvakaoma. Asi zvangondinakidza kuti 2000 mwana uyu aripo hake pano anenge achipotererawo. Zvodoonesa kuti awo ma 2000 unomawana moziva mastreet umu. Vayo kauya pana papanenge votitukirira zijembere voinda. Odzoka futi mangwana zijembere voinda. Odzoka zvemangwana mazimbuya. Ndo chituko chetu guys. Ndo changu chituko chetu chatongozwa nevana chokuti mazimbuya anoona. Saka ukatoona mwana panapa mu 2000 unotorwa neani. Tongova zimbuya mazimbuya ndemuri makumusha. Mongana odzoka zvemazichembere ndemokosha nhova. Kuri odzoka zve mazimbuya mutsvage nevana vaka. Ini generation ndinoikonewa zvangu ini. Amen. Mwari ndimunoziva. Ndimunoziva Mwari. Shokona waya panoka kungoya kwedu kotukwa woindawo totukazve wodzoka wotukazve woinda.
usora zvakaoma zvakaoma chokwadi. Ndosaka ndozvimwe zvinozotidzora kuti shuwa kuita zvisina basa pasocial media paka unotozongodzokwa nekuti vana ava vanotiti mambuya vakakuona uchidai vakakuona uchipefoma pasera paFacebook takakudzai onai mazimbuya aya atanga mazimbuya aya kokadzi kwaine mwana wangu naTom Jones kwaine mwana wangu naTom Jones ndichimona achipopota palive kwai mazimbuya usari paFacebook unoda kugadzirira size mubve paFacebook asi Tom Jones zvaunombotiita oso zvinokana ukati mazimbuya ose wakukategoriza vanhu vese wakuisa vanhu vose mubhasikiti 1 nesuwere ndakaseka pandakamuwa achituka achidaro kuti mazimbuya ose paFacebook kugadzirira size muchabva paFacebook ngatisiye isu ndakaputika nokuseka moziva ndiri ndoga anomaona saka zvakaoma asi naye inangu azonditukitomu ndomona angu padhayaris apa padhayaris angu yari mwana kwai hatuki ake ndakaseka asi gaise ndikati koma mbuya toiteiko vana ava ezvo taakutukwa mutitukisawo nesu zvakaoma hazvo ndikaiti pane umwe anda kufona here pikwaito mujonzi dei amboya pano gaizi mutekei amboya pano timbohwa pfungwa dzevana ava kuti mupfungwa mavo munenge muchimboitika nezvei chii chinenge chimbokondorola pfungwa idzi chii chechi to want to understand what will be happening in their brains because vana vakachero kuvatsamura kupedza nguva guys serious kutsamura vana vakupedza nguva 2009 guys kupedza nguva chaiko chaiko kungosekawo ukaona wachangu yachikutuka ingosekawo uchibloka chosara choenda kublock view toya mangwana uchibloka uchingozvibloka nokuti unohwana kudzwa uchembereko anomaona pane umwe randa kufona vedu nyaya dzevana idzi pane nyaya dzevana pane umwe randa kufona pane umwe anoda kufona here pane umwe anoda kufona here apa tinzwe kuti munotiwo kudii nenyaya dzakati ari musituation nenyaya yemwana wake anetseka asingazazi kuti oita sei anoda kutonzwawo kune vamwe kana kuti arikuda kutongosheyawo kuti arirukigwe nevamwe kuti iwe inde zvandotosanganawo nazvo kuno mwana ndashungurudzwa pane mukadzi akandiudza kuti mwana wake anomurova kuUK iko mwana wake musikana anzi anosumuka kuti uchiudza f-word omurova kurova mai vake mai hanzi handikwanisi kudzosera hanzi hatengi kana chikafu mumba mangu mwana iye asanda kubasa anongohla akaona ndabika chaasingadi mumbawo anosvika achipopota achiputsa ndiro vana vacho vakamuzvarira kuUK ikoko kwai anenge achipopota achipwanya ndiro vachidii vanotozvivharira mubedroom kwai handakana joy handakana pisi mumba mavo mai mwana indikati ndotosungwa nemapusa ndachiuraya ndichitonguza kati mapusa ndondisunga andiuraya nokuti tikazoregerana kusvika ipapo here pakuti unondirova ndikunyararira Hello, Kola. Hello. Hi, Kola. Oh, hello. Hi, sister. I'm good. And how are you? Yeah. I'm all right, thank you. Yeah, in Dongo contribute, but I'm 28. Okay. I've been there as Bondo Garam diaspora. But eliminating at Chikura and it. Kuno diaspora. Vabereki vedu, they are always busy. Vanushanda mashitsaka wanda to the extent that pamwe pacho mbereki wako unogona kumona kana for only 2 hours or 3 hours a day. Kakuti vanatse kuwana time chaiyo kuti vagare nesu pasi vachitarisa kuti vana vavo tiri kuita sei kana kuti vacheke even kuchikoro chaiko vana vanenge vachitoita malow grades vamwe vabereki havatorina even time yekucheka mareports evana vavo kuchikoro. You see. So ndomamwe masituations anoitika ezoko vabereki vedu vatinenge tiinawo kumadiaspora havana time nesu sevana vane vachingoti chingoendai kuchikoro ikoko vongozvisira ikoko kumateachers unodzoka kumba mubereki hako ari kubasa mumwe anogona kutanga maybe anoita shift maybe kutanga maybe maku10 8 am or 7 am till 10 manheru obva ikoko ojoinda rimwe basa oenda otanga na10 pm again somewhere opedza kana 8 am anenge achitomboona kana time nevana vake paanodzoka makuseni kumba mune muchita kupesana padhoo iye achidzoka kumba maybe kugeza iyo wakuenda kuchikoro kakuti azoswera achizoona time yaanozoona nawo
kuti mwana wake akuita zvemutambo inenge yato way too late because iwewe since unenge uri lonely kumba then wakupesina wakuenda unojoinana nevanhu navo vanenge vari bad company and by the time yanozozvirealize inenge yato too late. Guys, yeah. I don't think it's only diaspora though, because iko zvino zvangove kwese zvokuti vabereki they work zvokudaro zvangove kwese. Saka vabereki muri kunzwa ka havo vana vari kutaura hanzi tipeiwo nguva, hamuna nguva nesu, shift after shift toita kupesana muchinda kubasa, muchinda kumba kunovata, ini nchinda kubasa, havana kana nguva neweekend unenge uriko kubasa. Todawo nguva nevabereki vedu, saka tichapesera taona kumba kuri lonely takunoita mafriends achatinyengera kuti zvinhu zvakaipa. Vana vari kutaura and sometimes time dzavanodzoka kumba ezo kunyangwe kadhei ravanoti dhei racho ndo dhei ravanenge vari off, havana time nesu because dhei iroro idhei rekuti zvone vanouya kumba vane vakaneta, so chavanongoita maybe kugeza voenda vonorelaxa, havanawo time iye kunyatsouti mwana wangu chii chiri kumboitika, mashamwari ako ndivanani, tione kana mabhokisi ako ekuchikoro. Vanongomirira dhei rekuchikoro kana ravanonzi zvoni parents day kuchikoro, maybe voenda kuchikoro, but kuti vanyatse kuona zviri kuitika pamba every day kuvana wavo pane pasina because vabereki vakawanda as a single parent. Yeah, that is too deep. Guys, I hope you are listening. And I hope you are listening. Mukuzvinzwira ndo vana vacha vari kutiudza izvo zvokuti please you need time. I'm talking from experience because ndakabva kuZimbabwe at the age of 15 ndikaunzwa kuno ku-UK, but then ndanga ndisina time namai vangu. She was always at work. And ndakazotopedzisira ndakutotamba nebad company, tikatanga kuti tanga takuita zvembanje, takunwa doro, takuita zvakawanda, ende mbereki anenge asingatombozive. Kanguva kanokuona ikakanokuona uri right. But the moment yaanoenda iwe unosara uchitobuda uchitoenda somewhere. Saka mbanje maidzi munodzwa nepi ku-UK ikoko nai maidzidzwa nepi kuchikoro? Dzinouya kuchikoro? Dzinenge dzakazara kuchikoro, vana vanenge vachiputa kuchikoro, zvinenge zvakazara. Even doro racho rine rakazara. Pamopinda kuchikora hamusetwe? Aiwa, kana kuti after school paper, because vana vakaona vachitanga kuita musikanzwa vakuenda kumacollege. Because macollege kazhinji maticha vanenge vasingaseche zvese izvozvo kuti vana vanogona kutoenda muclass chaimo vakatodhakwa, muclass chaimo vatori hai. Saka zvese izvozvo vanozviita. Pamwe pacho vana vanopedza kana chikoro kana kuma 3 p.m. or 4 p.m. Then instead kuti vaende kumba kakuna munhu mubereki ari kubasa. Kamunobva maswera muchitenderera mutown, mosvika kana kumba kuma 8-9 manheru, hapana anokubvunza because mubereki chi hapo mubereki ari kubasa. Exactly. Then mangwana again same thing, mubereki anouya maybe kuma 8 makuseni, iwo 8 makuseni wakutogadzira kubuda kuenda kuchikoro. Saka hapana kana chinhu 1 chaanotomboona. Yeah, this is too deep. Vabereki muri kuzvinzwa ka? Mwanangu, thank you very much. Waita hako sure. Thank you very much. Guys, muri kuzvinzwa ka? How vana vari kutaura? Atokudzai kuti I'm talking from experience. Mai vangu vanga sina nguva ninoigara kubasa. Saka ndakapesera ndatopa 8:15 ndatisangana nebet company. Takutozvitamba nje, takutomwa doro, kusvika kumba late because hakuna aindibvunza. Mai vanenge vachikuti vakafona kavari kubasa kuti where are you? Anongoti I'm at home sleeping, kuti doing homework. Iye adori mutaundi umu. Achitozvitamba nje dzakana achitenderera because vanabereka vana nguva nevana. Saturday vanenge vachiti takazororawo ndiri pamba, mai vanenge vakatoneta. Saka she needs to rest. Votogeza gara pacheya wesa makumbo mudenga. Anomaona vakutofunga zvimwewo. Andi muri kuona. Saka this is powerful and too deep. Vana vari kutaura. Right. Varipo here vamwe vana voda kufona vachitaura nati vabereki. Varipo here guys, time 1 hour rangu I think rakwana. Kana pasina ndibve ndaenda hangu. Ndidaurara. Sangu nasarunyadzo vava nekukwadza zvese. Varipo here vamwe varipo vada kutaura? Varipo here vamwe vada kutaurawo nezvenyaya dzevana idzi? Kudiaspora uko kumashifts mashuwaka? Kudiaspora kumashifts kumashuwaka? Kumashifts masvinzwira? Pane vamwe vada kutaura guys? Hapasina. Kana pasina pakanaka guys. Gaiti vati. Aiwa guys, I hope incoming Wesco. I'm just going to check it. Hello, Kola. Hello. How are you, Kola?
I'm good, thanks, and you? I'm good. In the I don't think my parents tinga blame my parents. Vana vane musikandwa. Because phone hapana chayakamboshata. Kana ukapa mwana wako phone, gara uchitocheka, uchitorova. Because mangwana anotozokutenda. Kuti wakamurova kudaro. Inda wakura ndichitorovawo. Zvisingatomboiti. Kanzi ukasvikirwa usiri mugedhi waenda somewhere. Ndaitosvika chitorowa zvaitondibatira kuti nditotya kuti maiwe ndasingosvikirwa ndakadaiwo but zvakatondibatsira ive pandakazoenda zvakatondibatsira kurohwa kudaro ive pandakazoenda kucollege zvinhu zvekuti munhu unofanira kungovawo nemaprinciples uchikura mukakuexplainira vana venyu kuti zvakashatira so musagive up mungoti uya nemusikandwa uyu rovai kusvika zvanaka foni ngaibata mwana nditso yemusikandwa zvazvoti ngaibata indasova ne26 years I think ndatanga kugara ndega for ndava ne6 years ndichigara ndega so wakatanga 21 but yeah pandakatanga college ndakazozviona kuti saka denda kadaiwo pai pamwe denda katomitiswa denda iyo ndisingarowi ndaita sei ndaiita kamaboyfriends 4-5 pamwe denda tova hure o ndatova chii but kurova ikoko kunopa kuti mwana ave nediscipline avewo nemaprinciples ake oziva kuti vona orit ndaenda pane vanhu vanonwa doro ekunokune vanhu vanonwa doro vanosmoka everything iwo unoda here hapana chinhu chinonzi peer pressure munhu ane choice unosaudza kuti ndiri kuda kuita izvi handisi kuda kuita so maparents anototraya zvisingamboita hapana munhu anombonyingira peer pressure I think iriko but I think zvinodhipenda neage nokuti look at it mwanangu like this way handiti toti mwana ane 15 years kana 14 years hasati akugona kuti no handiti aenda kuchikoro handi anotobvunzwa nevamwe vana vemunomu at 14-15 are you still a virgin oti ekonzi uri balance virgin at 5 takabviswa kudhara isusu vanenge vachinonge zvinoshamisira handika everyday vanenge vachitoita mokari nemwana auto nekuda kwaizvozvo opesera anozviitawo kuti afite mune vamwe vanava nokuti vari kuzviitawo antiwaona saka I think peer pressure hayo is there wazo asifune choice ka yekuti no zvino mwana ne14 years ne15 years ne16 years akuziva here chakanaka nechakaipa ngavarohwe vakagara vachirohwa vanoziva kuti izvo zvakashata anotozovhunduka kuti maiwe ndikaita izvi mama vakandiona ndine mukomana ndiri kurohwa ndiri kupiwa punishment foni chekayo zvisingatomboite mafoni anonyengera eri foni inoputsa imba yemukadzi mukuru nemurume mukuru kokuzoti kumwana foni inoparadza izvozvi vana kungoti varume havo havabati maybe havavhona nguva yekuvhuravhura mafoni evakadzi vavo vakadziwo havanonyima mapaswedi evarume emafoni izvozvi murume akada kunobata foni yemukadzi wake imba inosora yaputsika because mai vane magosti avo 5 akanyogwa mazita anohlisa ezita regosti asi ndimai veriwadza vanoenda kuchechi ndimai vane imba yavo vanonzi mama nevana asi magosti arimo murume akabata foni gaisi kana chinyepa taura kuti ndikunyepa ndipeisa nekuti ndikunyepa imimi pana pakatodza nechokwadi guys pana pauya ifamily anditi izvozvi right now murume wako akabata foni yako guys haasi kona mune manudzero kwete ako manudze vamwe vanhu ataura chokwadi vamwe varume havazvidi akabata foni yako kudai so ndokudzai dzimba dzinoparara kuzoti vana vadiki apa dzimba dzinoparara because manudhu rikanzi kwabuda nudhu ranhingi ndipo ndikandireusha please share atimaona zvashayiwa zvauya mufoni umu zvinogariramo kune foni yemai vakuru yakazara manudhu ana baba vaasingazivi vakadhaunloda paintaneti kuti vakapiwa kumawhatsapp group imba inoputsika vana babawo vana mai vakabata mafoni enyu muzere vakadzi vasingazivi vakasangana pasocial media apa muzere vakadzi vakashama vamweni vachinodhaunloda kupona abhuku kumwani vachinotora iva vanotamba varipo kavazana vanouya kutamba vakashama pasocial media apa handiona variko vamwani vachizunza vachitengesa vachidinidini mazuano kune uyu uri kupisa mazuano uyu uyu wedu wekinya uyu wokumbostaka kukinya uyu mazuano uyu uri kuita zvinogara zvakadaro handimaona hanogotamba agozunza agovhura makumbo ago handimaona unowana baba vekwako vakabata vanaro vane foni vane mapicture ake 2050 anenge ari mufoni imomo
akashama chizinda zvakapfeka bhurugwa arimo moti imba inomira here pakadaro. Ngatitaurei chokwadi. Wazviona kuti iwe muna sandi ari mufoni baba ivava ari kuzunza zvake mavhidhiyo ake anoita aya amugwimba imo mukakuvadzana. Mawani mwanangu, vamwe vana baba kudai so kuona foni kudai so mune vakadzi zvavo vari kujaivha vakadhunusa kudai haikona. Baba ni vakanotora screenshot ipapo pari kudhuniswa ipapo achitamba kakotana ndipo paanonokepcha ipapo ndipo paakachengeta mufoni make kumagrupu echikunzi kutelegram ana chaos uku ana abhuru wangu ana selector kunokandwa zvinhu zvose zvakaora pano pasi. Varume ndoko kwavakazara varume kokoko vazere varume kokoko. Ndaipinza grupu ria ndobuda ndodzosegwa ndaiona kai vazere because kunokandwa every second kune uchikandwa vanhu vakashama. Saka zvinhu zvinoseviwa automatically mufoni. Mai munobata foni kudai so munopenengura kudai munoona mune mashura arimo. Imba inomira haimiri. Saka kuvabereki inotonetsa foni kuzoti kuvana hako kuvana zvako. Saka ndinoona kuti tichipa neera handiwaona there's an error that needs to be corrected nditoripo. chokwadi nangoti maparents ngavangove nemwoyo wakarebesa kune vana vavo ngavave patient. Inenge ichitongori ndashona kubva pa16 15 16 17 18 panotonetswa ngova murefu vakava zvinonetsa hazvo but ngave close nevana vavo friends inoshanda. Right, thank you very much mwanangu waita ako rigatimbonzwawo mari kufona. Okay. Yeah, pakaipa. Hello Kola. Hello hanzvadzi muri sei? Ndiri muri sei SIS MELLY? Ndiri right zvangu. Mushe. Yeah, ndafuna ndangotaura hangu pamusoro penyaya mukutaura kuti vana to be honest kudiaspora kunobvira chinhu one. Vana vakawanda havanzwisise pressure ine vabereki kuti vanofanira kushanda vatumire mari kuZimbabwe vachengete mhuri iri kuZimbabwe. And I remember like one of my friends akatumira mwana wake kuZimbabwe aita musikanzwa akanosiwa kumusha mbona. And from there akagara 2 years adzoka because mwana yega amuona you be so surprised ndiye munhu aimboda musikanzwa yeye anochinja. Why? Because vana anochi because mwana anoona na kuZimbabwe yeye kuti this life is too difficult. Akapiwa iPhone akaendeswa kuZimbabwe akaendeswa kumusha kusina magiri kusaka na wifi goidi iPhone ya unoidi around privileges yokuti saka panditori kuti life tori bo all I have to do is behave. Number one. That's number one. Number two, vabereki vakawanda the reason why vachizospenda time kumabasa is because vamwe havana varume mudzimba vamwe havana vakadzi mudzimba saka socially they at a disadvantage. Vanosva vaenda kubasa unoona kuti vaite mari vanosara vari kumba. Vana panosara kumba bye. I don't necessarily think kuti mwana anenge ari pafoni chete. No, maprinciples nedirection yekuchengeta vana vako unosiya wavadzidzisa zvakanaka kuti vana vangu ndinoenda kubasa mari yandi kushanda. I don't want you to mess around. Bosga ndikushanda iwe ndinoenda kubasa iwe usara uchidhanyanya pamba. That don't make sense. Ku-UK kune social services inotora vana kana vana chaivo vakadzikana kuti vosiya vana vari under age vari mumba unotorwa vana vako. But these young people don't understand that. Havasati vakuziva inonzi nhamo. Vanopiwa mabenefits zvakawanda kuno kuchikoro vaenda mahara. Isusu takatibhadharwa school fees taitoziva kuti vabereka kana vachikubhadhara school fees ukafoira watamisa mari unotamisa mari. Kola. Hello. Yes madzoka. Hello. Madzoka. Kune vamwe vabereki vasingatozivawo chikunzi kunzi mubereki zvinorevei because they don't spend enough time nevana. Nongonzi mwana hazvichashanda zvazokunzi uri mwana. These kids they grow faster, they mature very very fast, very fast. And zvavanenge vachiona uchiita sembereka is what they go and do. Vanototedzera zvauri kuita ivo zvacho ndo zvavanoita. Saka iwe ndorambidza kuenda out, iwe you spend time neshamwari dzako. Social life yekuno is only on social media. Number one. So they need to have friends. They need to have a life outside Bumba. Umwe utsinye uri pana vabereki ndiwo wekuti
you sell you but select hausi mwana womune. utsinye kola mubereki haangaiti mwana wake utsinye anotoita zvaanenge achitofunga kuti zviri best for mwana panguva iyoyo hatingati utsinye kana sisipeli ndikutokuudza chokwadi chamwari chaicho vari kuvabereki vane utsinye kuno ndikutokuudza chokwadi chaicho its like vabereki kune vakadzi vakarasa vana nekuda new partners handiti mwana onyengwa nemurungu oenda orasa vana vechi vanga varipo vaivai kana kuti murume anotosvika pamba pane vana kudhara kuti asi makada kuti tidananika ini vana vakandikuvaona nini anomurikuona zvinhu zviri kuitika izvi that's why muchizoona vamwe vana vari rebellious because vanenge vachirwadziwa one tete vekuudza hapasina vamukuru vekuudza hapasina ana maini vekuudza hapasina anomurikuona variko vana vatoona kuengland kuno vachitendera vachidzengerera but again it's a choice kuti kana vakutamba neshamwari dzavo I know vamwe vabereki vevarungu vanoti iwe chii chiri kuitika come we take care of you vana vatoziva zvikuita kumba anomurikuona that's why muchizoona vamwe vana when they become successful they're like no mama na daddy where have you been might as my boyfriend might as my girlfriend mamusina basa nezo anomurikuona because at the end of the day hatingangoblame vabereki hatingangoblame vana but the situations that we have to put in place kuti toita sei because community yedu kuno yakadhakwa zvakadhakwa anomurikuona so if you look at the 15-year-old sisimeli anokuudza kuti hashamwari enda kutoziva varume ndine boyfriend yangu anogara kwakati anodayandakuwa mari like zvamamutadza kupisa hembe tivana todii tiri kupisa hembe painternet vana vadiki chechevo why because parents are spending time kubasa saka vazvione zvinoitika havazvione and also vamwe vabereki vanopa pressure pavana hey iwe enda kubasa vamwe vako vari kuenda kubasa kuda mari panapa hey ndibatsire nemabills anditi mwana anoti okay what's easy for me only funds wenonobvisa hembe dzake what else ngatsvake sugar daddy ngatsvake sugar mama mari ichiuya and parents don't even pay attention kuti mari iri kuuya nemwana wayo arikutengesa madrugs ari kuzoita prostitute ari kuita sei as long as mari iri kuuya they don't care and maona manje so again it's a very long story right but to be honest I think we just all have to come together and pane mwe mwana akaudza akatuka mai vake nezvepamberi pavo yeah exactly anomurikuona this is what I'm saying kuti mwana anodzidza from what's happening in the house zvekuti muri munhu mukuru sisimeli mwana wenyu achiona zvamunonyazoita haambofakateera zvamunomudza nemuromo he or she will copy what you're doing I've seen it with my own eyes kuona mwana amai ndamtorana boyfriend yako but imunorana date one imunori maboyfriends enyu panapo one anomurikuona mwana ateenager akuziva udza amai vake zvinhu zvakadaro ende kudiaspora una zvaungamuita mai mwana muna chamunoza mawani hey hamba zvakaoma zvakaoma yo thank you hanzvadzi thank you tende thank you very much thank you hanzvadzi wanga warova tozotaura again yo sharp haya kwai munorambidza kuya neboyfriend imi muchivatana imi haya unenge wagadzirirwa saizi chaiyo wakola okay chapinda ngachitaya kufona okay I'm taking one last caller guys one last caller kana aripo one last caller Kola, hello. Hello, SIS MELLY. Yes, what do you say? I'm okay. How are you? I'm good. Why are you sounding so low, Kola? I'm in bed, so okay. Yeah, you know how it is. Right. Yeah. Okay. So I'm done living just now, and this is the first time saving your number because I wanted to contribute. Okay. I'm also 28 years now. But you mean I'm 2000, kind? We are almost the same. Okay. Because
I think the generation irutangira pa 1993 up to date, we are the same. Because ndanchiteerera someone anga achitaura zvekuti zvoni hakuna peer pressure. I can agree with that girl kuti hakuna chinonzi peer pressure. Why? Ndazonzwa muchikomenda muchiti zvoni peer pressure inogona kunge iriko kumunhu ane ma14 years 15 whatever. I want to give an example of myself. Kuti the time yandaiva 14 years 15 years things patime yo zvaiveko like nothing or whatever, and we were there kutoti it's a no. I remember on the story from Form 1, like they were 14 years Form 1, and you know how it is when you go to the high school. Kuti unotosangana nema friends anenge achiti your age hauna boyfriend kana kuti uchiri virgin, you know. But as myself, I stood my ground with her. No, I don't do that. And from Form 1, I was a church person, like uchienda scripture ineni uchitonotsva zvekutodaro, and to the extent to the whole school yanga to kuti my holy sisters, my boyfriends, I still try kutouya vakomana vachida kutoku like kukunyodza zvekuti aiwa hapana uole apa, we want to propose, don't know what I need to say. But still I was young and I stood my ground, so I crashed that kuti kune peer pressure. I managed to finish my A level. This is boyfriend, because I told myself, I said no, I came here to do my school. Still I went to the university. To the university really go foot. Taende koko. In personally, I was befriending Waskana 2. Waskana 2 one white of Vadera, like almost every day. You know how it is at university. But I told myself, which it's not me. This is not my portion. I'm befriending these girls because we help each other, like my assignments and all sorts. And they didn't influence me in any way. Like you said, you couldn't say environment, what. Hakuna zvinhu zvakadaro. If you know your principles, you will stand your ground. And zvakubva nekuti wakakuriswa sei, like especially this generation izivi kuti maparents havasisina matyira aya ekurarisa vana musemuromo, you know. But ini ndakatokura nasingle mom, still ndichitoyamwa ndichikambaira, but I stood to the principles and I focused. Now I finished my degree well, and I never been engaged with any stance, but you with anything, you know. I think the peer pressure is your choice. For you, is your choice, because if you know where you're coming from and where you're going and where you want to go, there's nothing that will come on your way. Like my friends, peer pressure, influence, environment. There's nothing like that. Okay. Wow. So that is my contribution. So zvese zvekuzonzi handizvizvo mafriends hambosiripo kufurira munhu kana kuita sei. Inini ndakaita mafriends ekuti every Friday vainwa doro, every Friday tozototi musi weMonday anotouya achinwa mastamps, friend yako vanhu vachito kuti unoshamwaridzana nefriend yakadai hawo, you know. Iwe mwanangu semunhu akakura akadzikama kudai wechipemo wakariziva kuti unonwa seiko, wakazvionepi izvozvo? No, like kuti vanhu vanoziva vacho, like vatinenge tichidzidza navo, you know, kuti vanenge vachitaura kuti uri kunzwa simwe uine friend yako,
isime uye urume because that akarara nemunhu, and I think angotopa upower just now achiuya kuchikoro straight because kunenge kune an important lecture kuti akwanise kurimisa. You see. Zvokusonzanzi my friends inini I clashed that because those 4 years I survived. Vachitotrya my friends angu kuti like zvezvetive in the same level, in the same situation yekuti ivo vakadhakwa neni ndidhakwa, ivo vai my boyfriends inini ndine wangu, but they failed totally. They failed to convince me because watipedza chikoro chiramba wakadaro uchiona mukomana nokuroora manje so unachida zvemarriage manje so uchamuwana nouya ramba wakadaro. Saka zvekuzonzi hanzi SIS MELLY ka inyaya I think inini zvakungosangana nekuti generation yedu iyi we are now want to put into practice zvinhu zvatichiona pamainternet, but as long you are principled and you don't want those things, they won't even influence you at any way. So that's my contribution. Thank you so much. Thank you, baby girl. Thank you very much. Have a blessed night. Thank you. Right, brother, hello. Yes, SIS MELLY muri sei? Ndiri right, muri sei? Ndiri bo. Vanhu nyaya yevana yakunetsa kwenyu. Mukatarisa makore anga achitaurwa naSIS avo ekubva kuma-93 hando pakapuwa vana marights here ekuenda kuporisa. Chirungu chacho tinochihakira asi chakashota because iwe uri muforeign land hausi munyika mako mekuti you are free kuti unobva kubasa every time unenge uchibuda dikita every day uchimanya nekutsvaga mari. Hauna nguva nevana, hauna family time. You understand? So vana ava vanongozosara tongoti vanosara vachivachengeta ndiyo social media kaiwe because mabundles anenge ari T. Ende mabundles unenge wakatomujusirawo mwana but zvaanenge achiita nawo mabundles zvakasiyana nezvaanofanirwa kuyashandisa achiita nazvo ndizvozvo. So apa anouya pasocial media anonosangana nevaya vamati vanotengesa miri vanoita sei. Izvozvo ndo zvaanodzidza, ndo tsika dzaanenge ava nadzo. Mhuka ihwohwo hunenge hwava mumunhu. Saka imimi kuzogona kuzotsiura mwana mumba kana kuti uchizoteverera kuti uzive kuti mwana wangu aswera sei, adini, aitei, adini, hauzvioni. Unogona kutozorohwa nehana wakutoona munhu musocial media kuti aika hasiye munhu uri kuchikoro here wobuda napo. Ndizvozvo. You see now. Saka marights acho atakapa vana especially kwedu kuno kunyika munoziva kuti gurupu rose rairohwa neshamu rikaita musikanzwa rikaita sei ndimi vana SIS MELLY. Taiswa mutoro makumbo apa kuchikoro namedhe kuno kwemedhe vainzi Mrs. Vuma, so mai vanga vakashata fesi nemwoyo ivavo vaitora musoro wako vouisa pakati makumbo ako kudai wovhara kudai makumbo aya wakaisa musoro mukati mavomo shure yako iri kudai nehosepipe kudai unosunga magarese akasvikira. Asi kuti izvozvo zvaitobetsera asi today you are someone handika pauri ukavafunga ukavaona nhasi unotovatengera chinhu chezvinhu because vakakugadzirira upenyu. Kana bhaibheri chairo rakanyora asi kana tiri maKristu tisingateereri nyange mutemo mubhaibheri kuti mwana ngaarangwe hapana zvatei tichiita. Zvezvakashota isusu takatokura tichitorohwa tinotova vana samuwani pakangopuhwa marights aya akashota ekuti kwai mwana harohwe. Isu taiti ukasangana nemunhu mukuru murodhi waimukwazisa wanga usingaseki ndorangarira chirohwe gwaku kuseka munhu mukuru watakapesana naye takangoseka ndobva nyaya yatosvika kumba akatoenda nesu kumba semwoyo hatikadonorangwa zvisingaiti nenyaya yekuseka munhu mukuru achidarika. You see kuti nyangwe munhu wawaisangana naye murodhi anenge ari mubereki wako. You understand? Saka unokura une discipline. Zvino ike zvino manje mubereki wemunhu nowaka mwana kadoko kachikuvhunza kuti iwe unondova uri mai vangu here kana uri baba vangu here uri ani chodo kuchallenge achigokuvhunza mubvunzo wekuti haukwanisi kana kupindura kana 1.
ndizvozvo ugotoona achigotokuselekta ugotonyanzoona zvesho kuti I'm not even related to kumwana uyu ndizvozvo this person, mwana achiti musikanzwa. But zvinhu zvekutika secommunity tiri kutorasikirwa neunhu netsika nemagariro. Vechirungu vaya vamunoti vechirungu varungu vanova netsika dzavo dzechirungu dzavasingatombosii, asi tinohakira kudanonamira pane dzechirungu isi tiri vanhu vatema. Tsika nemagariro tinazvo asi kuti tazvisiya manje. Ndizvozvo Takamanyira kuchirungu. iwe hadzadzi unotaura zvoti kwai vana vanenge vachiti kwai kuda pasocial media uoni zvinoitwa nevana, hauoni vachituka machembe chunguti machembere bhai pano unanongouya from Norway, haumuziva una zvavamuita, unongoona zichembere iri rinondisvota ende zimbuya iri haumuzivi hakuzivi kuti unoti vana ndichangopinda muHarare taitokwazisavo chero munhu mukuru watasangana tikatozoona kuti zvatenge topenga mutaundi ngoti ukaona munhu wechikuru iko zvino chimwana chitoko kana chine 3 years chotogara pasiti rebhasi ka iwo wakatomira chichigotokudza ndabhadhara kati uchigadzike pamakumbo chototi iwe unondigadzika pamakumbo ndiwani. You see. And the social media nemafirimu nezvizvi ndo zvavanongoteverera izvozvo, vanongogara vangokuza kuti iwo neni takatosiyana. Ukaona vanhu vari kuita make it in life vanhu vakakura vachirohwa. I think kurova ka yanga isimbori nyaya yekuti kwaichi zvakatonyorwa kana kare mubhaibheri kuti mwana ngaarohwe azive gwara. Zvino vakakura vachirerewa nesocial media handizivi kuti pachaitwa sei. And actually zvautaura izvi zvadzadzi, I'm even actually more scared of social media than zvimwe zvese when it comes to this Vana pama 2000, because zvawataura kuti vari kurebwa nesocial media zvokwadi vari kurebwa nesocial media. Mwana achimuka kuseni anotobira mai vake mari muchikwama kuti ndiwane mari yekuti ndinotenga madhata pandusi. Kwete kuba imi, kwete kuba unotomupa iwe, anotokuudza nemibvunzo nekukuudza zvekuti iwe unongomupa ugamari kuti gandimupe, zvino ndikasamupa ndodii. Because akatokubira ka unotouya direct kwauri otokuudza kuti wangu ndipe mari ndoda kutenga mabhandles, ndoda kudai agotokuudza kana zvekuchikoroka. But kana apedza kutenga mabhandles zvaachaita pafoni pake hauzvioni. Ndizvozvo vana kuregwa nesocial media uri right. Social media ndoikurera vana, most kids vakawanda social media ndoiri kurera vana nokuti social media ndo yavaya vana neni, vamwe vanenge vachitukawo zvinyadzi, vanhu vakuru osha kuti chirudziko zvo zvichinyatsofamba sei zvino pakaoma apa sisi apa ndiziti panogadzirwa sei. Pakaoma meno zvakuda Mwari, pane munhu akazvigone. Hapana, totodaiwo Mwari voga. Musapa Mwari basa risiri rake, vabereki vacho ndimwe. Musada kupa Mwari basa risiri rake. But kureva kakuti mubereki unoti vanenge vasingasani. Vabereki vanenge vachizama. Mwari momupa basa pakunamata kuti zvandashanda zvive zvine pundutso, kwete kumupa Mwari basa rekurera mwana nekudisiplina mwana. Soko raMwari rinoti regai vana vese vauye vadiki vauye kwandiri nokuti ingirosi. Saka totora vana vati vadzosera kune Mwari kuti Mwari vadzine nengirosi. Ko apo panoti spare the child apo muri kupa jambirei? Hatisi kupa jamba yedu, handiti we help, tinobatsira Mwari isusu kurangawo nepatinogona, asi chaiko mugoni wepwere ndiasinaye. Mwari ndo vane control nefinal say chaipo, ndo vanogona kushevera mwana wako. Vana vanorohwa kurohwa chako ndogara ndichitaura hanzvadzi dzangu kuti ini ndatini patakakura pakusina mafoni, handiti pakusina mafoni tichikura ndini mumwe akanga ane musika chaiwo, unowa kwete yemubhuku iya, asi pakusina internet misika yedu yanga iri yokuti mazera edu time edu taibuda chitiza kumba, handiwana tichienda kunana Peter vana Peter Jones ava vakakanganisa vana vakawanda vanti vaita zvemadisco amadhindindi zvamufanira kuti mwana weko zvino kuti zachienda kwababa Harare kana vaya kusho kana kuti kwani iwe mberi kuri kwakatamba kuti mwana ari mune imwe room, mwana wabuda newindo waenda kwababa Harare kana kwaJapresa handiri kuona kana kwana Enzo, ndo zvaitika panguva iyoyo. Hatisina vaimba vaivi, taive nama DJ ndo aitenderera asi waikama wakaringanzirazvo kola
ndati kunozokurova kwacho sometimes ka vana vairohwa ndikukupa example yangu kanyi kuti mwe munhu ndati ini ndiri munhu aive nemubereki airova kwete zviro zvokufungidzira zvazviya uri kunzwa because vabereki vangu they were no nonsense people zvokuti makumbo angu ati ukamaona aya nanhasi ane majanga eblack vakaita kunorikurunura feni belt unoziva feni belt remotikari riya ndorandairohwa naro ndakanga ndasvika pachinhu chokuti ndandototi ndandotoinda nhasi kuti ndidzoke ndichingorohwako zvebasa rei hana jara kurohwa unosvika pakuti nini yekurohwa saka iyo kurohwa kacho kuvana kwako ngakuve nemwero inapa ndikutaurira kusaiti kwangu nokuti I've been there done that handiona kusvika vakambotanga vachirova vakapedzisira kutaura nezvibhakera una baba vatsamwa zvezvokuti ndovuranga yaini kana chino chete ndangu jeri mubereki anenge asvika pakusuka asi iwe kana uchiita musikawa handi waita musikawa wakacheuka here uchinyatsoziva kuti munhu uyo akazouya mahwani kana pane pandikuudza takanga tiita musika wekuziva kuti kana nhasi vachidzoka ndikurohwa ndotoinda ndodzoka ndorohwa zvopera zvina basa handiona ndo zvanga zvatovepo kutoinda toti ndorega kuinda indongoya ndoroendorohwa here zvopera handiona ndo zvandanga ndakutoita inini papo unoziva chandoti nini kuna matokotauga kuyeva kuti mwari tomupa basa ka kunoshanda ini ndogazvidza vanhu panapa kuti chakaita kuti ndizonyatsokuchinja ndinyatsotochinja ka I believe and I so believe today kuti minamati yairohwa namai vangu because vasvika pakuti chirega kubata munhu ucho muchienda kujere maruva munhu yakafa handika misika wayakaisi misika yomwanasikana misika waivakomana uyu titakaroiwa ka hameno chongo yapotesa vakatanga prayer group pahospital pabasa pavo 5 to 6 vakatodiwa vanhu visa vakunetswa nevana huyai vabereki vakaindwa vakaita chiprayer group chavo vaichema everyday unoziva kuchema kwemapentekosta waiwe vachinama ndakazongo unosvika pakungohwa kuneta songoti I'm tired of this man. I just need to stay at home. Shoma dzedzo kutoedza tave nechirimiridzo chikodi chavaidza kugedho kana toda kuinda. Uya kuti vari kugedho ndozoti vauya handiona mabhuru angu wo ndoja window up woinda handiona unosvika pakuti ndakaenda kusvika pakuti chero vakauya vakati vari kugedheka ndasingasabudi kuwa kutopera chido kutohwa kusada kutohwa kuda kutanga kuenda kuchechi kwandaitiza kuya njira webva kunzoenda kuchechi kuwa ndoga ndatisina nhanditumai kunojoina maGA kuchechi uku handiwazviona so nanhasi I'd like to believe kuti maprayers ndiwo akatondibva tichiti vana vada tingova namatira zvokati dei vakaita dzimwe methodika dei ndakafa kuti anokurohwa nokuti vaite zondorova vakaenda kujeri ndozvaitika nokuti marovero achona ndatisingasaugwadziwa nekurohwa kuranga mwana hakusi kurova chete handi munozviziva ndizvozvo asi kudhara vabereki vedu kavaibhiliva kuti kurova ndokuranga kuranga mwana mabasa ako iwe semubereki but ndizvo ndiri kutaura kuti baba vangu namai vangu inini vanga vari vanhu vari strict zvokutodaro vanga vari vabereki vanhu vakuru chaivo vechechi chaicho vaitoziva vandosikama muchechi chaivo chokuti ava vakuru vechechi vaitoita zvino handisi kuti ndingakudza nditi kuti but I think you are getting the picture of what I'm trying to say ndikuiona picture yacho chaita kuti vakurove apachiona manje makwavira zvaita pasta vedu handika vava nemwana wavo vava nemwana wavo haindakazota nani wavo ndiye akava kuonesa chichuku chirega kutaurazve chirega kutaura nyaya yacho ndati asi wakamboitawo ndati iwa nyaya iripo haisi yekuti kwanzi kurova munhu kana kuzvambura munhu baba vako ive vaingokurova vasina rizeni yakananga nekukutsiudza vaiva nerizeni yekuti unotinyadzisa sevanhu vanoenda kuchechi vanga vasingakuonesi life vaingokurova kuti kwai unozotinyadzisa kuti uhle kuinda mupesire iwo hauchatohli ndopavaiiswa ipapo ivo vaifanirwa kuranga vachikuratidza gwara kuti aiwa haudai kana mbotokuvhurira mukova wacho kuti handi wakuda kubuda mhete kwadzarira chibuda handifungi kuti waibuda uchindeyo iwo unombobudai haina nhambobbuda zvangu inhema dzako ndoutaurira kana kubuda musika waunayo yokubanzungukai mumba ndingati misika waireka ndendadya hangu ndenchidzidazvo yekuhwira shuga haisi misika wai yako yekukwira iwo waitohwira shuga obva kura futi fenzi iwowo ndiwo waitwa nemusika wazvamene
zvomutsanda wena asi iwe akukuda utobva masvingo kwairohwa chitirobho chaiperera pamunhu chirohwawo. Kune ainzi ofisi kana waita musika kune ainzi ofisi kwete zvavo zvenyu zvokuti kwaichichi kuti kwainomanya kupori ndati iwewe iwe waizonyanya wobashuga zvewobva wakwira zvefenzi wakaenda kubhawa aiwe aiwa but kana muri diaspora musakangamwa vana vedu vechandoda ngotaura kana muri diaspora musanyanya kukangamwa vana. Zivai kuti kana mabasa apera munodzoka kumusha vanouya vakatinyanzisa. Iwe uri kumusha? Ndiri kumusha handiendi zvangu. Network yakabata cho iri kubata chose kumusha kubata kudai network yanga ichirambira munhu ari kuno. Inongozvibatira kuno mabundles ako aunongotenga ndo anoita kuti abate network iri kana ndisabata. Uripi kwewe? Harare. Uri kuHarare? Saka inobata chi ine Econet kana kuti net one? Econet kana net one mabundles ako kusimba kwemabundles ari unogara ndiwa mabundles ako. Togozviziva. Ukatenga Facebook haafoni aya. Afoni WhatsApp. Hande kungoona mameseji. So unotenga yei? Anonzi ma-Wi-Fi ya. Wi-Fi. Hadhuri here? Anodhura kana usingatsvagi mari yacho. Kwewe uri kuita nezvekuhama yangu ndipinza murani uri munhu wekumusha kwangu iwe. Ndotengesa bhero wangu, bhero ndotengesa. Tsvagire makastoma zvako. Uri kutengesa chi mabhero api acho? Uri kuhodhesa ikati uri kutengesa mawani? Kuhodhesa masiudi ese. Okay. Uri kutora pachi Emanaiti dress, emasocks, Utengesa kutora paMozambique? Malawi neZambia. Good. Uri kugona. Saka ari kutengwa here mabhero? Ikono zviri lolo vanhu vakabva kaunorova makuva August wose vakagarirwa nerendi vakagarirwa nefees saka hapana nemari. Asi zvono kwazvo mbichana. Mbichana. Takuinda pana December pavachange votengawo zvehembe dzokupfeka. Vanotenga. Asi tisarasha nyaya yedu kuti kana muri diaspora vana muchadzoka navo kuZimbabwe vachizokunyadzisai kuno. Vana tototumira tichisara kuno tichazotevera. Vana vadove kutumira tichisara kuno. Uye ini ndakaona vanhu vanenge 4 different from different countries, kuZambia, kuMalawi, kuno kuZimbabwe. Wokuti aimbova diaspora kuno ikoko akadhipotewa nekuda kwemadrugs kuti anenge akupenga. You understand? Munhu anotodzoswa. Saka mukaranyanya kuregerera vana manje. Zvizobetseri inotozova burden mulife mako. Aiwa kudzoka because pakaipa. Pakaipa. Alright hama yangu ndobva machungo kupika pamwe utori hama yangu zvako iwe. Pachivi apo. Kwachivi. Kumanda mako. Pachibofisi apo. Pachibofisi. Pamotora zvitupa. Unengodai kwana mukandhapi here paya? Pachibofisi unonge uchinda Bedbridge Road pakati peChiptenof nemhanda mako. Pakati pemhanda mako nechireti pakati pane road yekushata apa. Iwe ndakabvako yava muserendende musanyapirana muchishora kumusha kuno kutoitika zvikutoitika imuri ikoko. Kuti gari kuno zviriko zviri kuitika zvatisingaoni nema dzako iwe. Zviriko zvishoma izvozvo totenda zvishoma pane kuti zvazva zvisipo. Ipapo apo. Zvishoma zvacho izvo totenda. Asi musakangamwa kuranga vana nekuranga. Aiwa toranga. Havana toranga. Waita apa zvadzi yako wechira obata zvakanaka. Iri bomu watamusha. Sharp. Hanzi nawe zhira musakangama kuranga vana, rangai vana nokuti vana vari kudzoswa kunoku vakatoparara namadrugs kudhara. Ende zvezvokwadi akutaura chokwadi handimaona. So ava ndivo vatopa sando ava vakasara kuZimbabwe variko kuZimbabwe vakasara kuna nhasi vari kuchingira vari kwaiwa sando dzavo vatinovapa. Guys, it has been nice chatting to you guys. I hope munhu andikumbira life iyi wabatsirika mudikani abi yangu. I hope wabatsirikawo nhasi ucharirawo zviri nani nokuti waona kuti hausiri wewoga. Mazvinzwira plus vana
vanochinja. Just give them time. Vanochinja. Give them time. Vachachinja. Manzwa vasi vana vauya panapa 3 vese vachitaura kuti no takadai todai. I think it's worth sometimes kutora kuti muti manosita vachitogone vanapa. And you put it into that practice. Animaona. So but tione kuzoziva kuti situation kwakamira sei, woihandla sei. So guys, morara zvakanaka handitika tobatsana mwari kuitire zvakanaka morara munyasha handitika. God bless you guys.